toona vakomana aiwa ano mafriends vanokomana vari loyal kuna vice president Constantino Chiwenga voya vachienderana navo vachiti aiwa vakomana aka aiwa vp zvamuri kutaura muchiti nhau dzecorruption it is now a security threat nyika yedu aiwa ipapo makanyatsobaya gudo nemukanwa ipapo makanyatsotaura chokwadi sanapinda mashoko anobuda chinyogwa panapa tichiona kuti aiwa vp Chiwenga kana kuchinzi kutori nefaction aiwa iri kumusapota zvechokwadi iriko ndibva wasubscribe wolaika turn on the bell icon timita pahendo ya anonzi Byron dzinoreva anoposta picture raVP Chiwenga vakamira ramuri kuona iri vonyora vachiti ndakafarira mashoko awakataura maererano nenhau yecorruption mfana Louis vanodaro General Chiwenga vachikwazisa Comrade Louis Matutu who recently called out corruption in government as the biggest challenge to governance in Zimbabwe. Tikuona kuti nhau yecorruption aiwa sezvamunguziva kuti vanhu vanongozongoti vakomana vari muthe regime vakomana ivo vanenge vachikonzi these guys vari corrupt kana uchida ngoni madues ako afambe zviri fast chingova linked kune vanhu ivavo. Tikuona kuti panapa nhau yakaadreswa navice president Constantino Chiwenga vataura mashoko kuti aiwa corruption it is now a security threat zvakava nemaalegations kuti vanhu vakabvaona kuti aiwa VP Chiwenga vakuenda against vanhu vanosapota ZANU-PF the ruling party ichitugamirwa nemutungamiri wenyika zvavaona kuti aiwa vanenge vakuda kubuda muchannel vanenge vakuda kubuda mumadues aiwa avanopiwa maalegations kuti vari onto kana vakuda kupfumura vamwe vanoita zvinhu zvecorruption izvi. Nhau iyi tiri kuona kuti aiwa yachizobuda pachena takuona kuti aiwa pava nedeviation tinyatsokuona kuti aiwa mafactions akunyatsokuonekwa pachena kuti aiwa vanhu vari kusapota mutungamiri wenyika nari kusapota the vice president zvinyatsobuda pachena. Tiona kuti nhau yesuccession yakamirira vanhu vese vakunyatsokuona matrue colors emunhu wese. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section yedu, usanosubscribe, like,